kune dombo rakakura kumudarika, agone kumhanyira kune dombo rakakura kumudarika, agone kumhanyira kudombo iroro muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai neruponeso rwomumwe munhu pazuva ranhasi. Ndinokutendai nokuporeswa kwemumwe munhu pazuva ranhasi. Imi makataura mukati munhu haararami nechingwa bedzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo waMwari. Baba, ndinokutendai neshoko richaita kuti mumwe munhu aone upenyu husingaperi muzita ramambo Jesu. Ndinosunga nokuparadza mweya yose yemarambadenga, mweya yose inoda kuti vanhu varambe vachingotenderera sevakasungirirwa pamuti vachiita zvivi. Ndinoisunga mweya iyoyo muzita ramambo Jesu. Ndinoti Satani, regedza mweya yevanhu igone kugamuchira ruponeso, igone kusimbiswa pazuva ranhasi muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai Baba, ndinokuongai nokushandisa nyange muranda wenyu. Imi Mwari munoisa shoko renyu mumuromo mavo muzita ramambo Jesu. Amen. Hallelujah. Amen church. Tinotenda Mwari nenguva yatinayo. Tizarure mabhaibheri edu kuna 2 Samuel chapter 11. Mwari vatiitire zvakanaka. Amen. 2 Samuel chapter 11. Tichateverengei kubva paverse 1 kusvika pa 17. Amen. Verse 1. Munguva yechirimo madzimambo paanoenda kundorwa, Dhavhidha akatuma Joabhu navaranda vamambo nehondo yose yeIsraeri. Vakandoparadza vaAmoni uye vakakombawo Rabha, asi Dhavhidhi akasara muJerusarema. Zvino rimwe zuva madekwana Dhavhidhi akamuka pamubhedha wake akafamba pamusoro pedenga romuzinda. Aripo padenga akaona mukadzi aishamba kana kuti aigeza. Amen. Mukadzi uyu akanga akanaka kwazvo, uye Dhavhidha akatuma munhu kunobvunza nezvomukadzi uyu. Murume akatumwa akati, ko uyu hazi Bhatishebha here, mwanasikana waEriamu mukadzi waUria muHiti? Ipapo Dhavhidha akatuma nhume kundomutora. Akauya kwaari, iye akarara naye nokuti akanga azvinatsa pakusachena kwake. Ipapo akadzokera kumba kwake. Mukadzi uyu akabata pamuviri ndokubva atuma shoko kuna Dhavhidha achiti, ndave nepamuviri, ndave nemimba. Amen. Saka Dhavhidha akatuma shoko kuna Joabhu akati, nditumire Uria muHiti. Saka Joabhu akatumira kuna Dhavhidha. Uria akati asvika kwaari, Dhavhidha akabvunza kuti Joabhu aive akadini hake zvose navarwi uye kuti hondo yaifamba sei. Ipapo Dhavhidha akati kuna Uria, enda hako kuimba yako unoshamba tsoka dzako. Naizvozvo Uria akabva pamuzinda wamambo, uye achangoenda mambo akatumira chipo. Asi Uria akarara pasuo romuzinda navaranda vose vatenzi vake, akasaenda kumba kwake. Zvino Dhavhidha paakaudzwa kuti Uria haana kuenda kumba kwake, akamubvunza akati, hauna kubva parwendo here? Sei usina kuenda kumba kwako? Uria akati kuna Dhavhidha,
areka navaisraeri pamwe chete navajudha vagere mumatende, uye tenzi wangu Joabhu navanhu vaishe vangu vari kumisasa kusango, ko ini ndaigozoenda sei kumba kwangu kuti ndidye ndichinwa nokurara nomudzimai wangu? Zvirokwazvo noupenyu hwenyu handingaiti chinhu chakadaro. Ipapo Dhavhidha akati kwaari, chigara hako pano kwezuva rimwe chete, mangwana ndigokutendera hangu kuti udzokere. Naizvozvo Uriya akagara muJerusarema zuva iroro neraitevera. Akakokwa naDhavhidha akadya nokunwa naye, uye Dhavhidha akaita kuti adhakwe. Asi ava madekwani Uriya akabuda akandovata panhoo yake pamwe chete navaranda vatenzi vake, haana kuenda kumba kwake. Chifumo chamangwana Dhavhidha akanyora tsamba kuna Joabhu akaituma naUriya. Akanyora mairi achiti, isa Uriya pamberi paya panorwiwa zvinotyisa zvikuru. Ipapo iwe umuise ari oga kuti abayiwe afe. Verse 16. Saka Joabhu paakanga akakomba guta, akaisa Uriya panzvimbo yaaiziva kuti ndipo paiva navarume voumhare. Varume veguta pavakabuda vakarwa naJoabhu, vamwe nevarume vehondo yaDhavhidha vakakundwa, uye Uriya muHiti akafawo. Mwari vatetire zvakanaka. Hallelujah. Now without mufambe neni kweka sunguva. Hallelujah. Nogona thank you all my brothers. Hallelujah. Now mambo vana vachifanira kuenda kuhondo, nokuti anga iri nguva yekuti madzimambo aende kunorwa. Pane period yaitarisirwa kuti mambo havaifanira kugara vasina kuenda kuhondo. Nguva iyo yakasvika yekuti vaende kunorwa, asi David akasara pamba. Akatumira Joabhu mukuru wehondo ndokutumira navamwe navarwi kuti endai munorwa, asi ini ndichasara pamba. Shoko raMwari rinotaura richiti asara pamba saizvozvo, nokuti unoona kana uine nguva yaunofanira kuita zvimwe zvinhu, kana ukave idle ukashaya zvokuita, unopedzisira wakungoita chero zvauya. Ende trouble inowanzotevera vanhu vari idle. Vamwe vakataura nechirungu kuti an idle mind is the playground of the devil. Hallelujah. Amen. Saka zvanzi agara kumba saizvozvo, akangofunga kungosumuka ndokubva atanga kufamba nekuarea kwaaiziva kuti hakufambwe nako nokuti kune madzimai anenge achigeza. Shoko raMwari rinotaura richiti akasumuka ndokufamba ndokubva aona mudzimai aigeza. Haleluya. Aona mudzimai waigeza, panze pekuti atarise rutivi haana kutarisa rutivi, akanyatsoda kuongorora. Amen. Hallelujah church. Zvaita saizvozvo. Amen. Hallelujah church. Akabva aita ruchiva, nokuti unoona kana ukaona zvimwe zvinhu regera kuramba uchitarisa, nokuti kunosumuka mweya weruchiva mauri. Amen. Kune zvimwe zvinhu zvaunofanirwa kutarisa kuritivi. Amen. Kune zvimwe zvinhu zvaunofanirwa kusatarisa kuti zvakamira sei. Hallelujah. Zvaita saizvozvo. Amen. Zvinonzi David akabva atuma munhu kuti enda unotarisa kuti ari kugeza ndiani, ndokubva audzwa zvikanzi make sure auya mumba mangu. Ko mambo zvaita seiko kuti munotora mukadzi wemumwe munhu muchimuunza mupalasi? Haleluya. Zvanzi amutora saizvozvo, ndokubva ameka sure kuti arara naye. Now kana ukadyara chinhu chinomera, chine maresults. Haleluya. Haikona kutamba nezvinhu zvisingafanira kutamba nazvo. Amen.
nekuti kana ukatambira pasingaite you are in trouble. Amen. Unopinda pamatroubles akaoma muupenyu. Haleluya. Takabvunza vamwe vaitsana nhumbu tikati kochii zvikanzi taitamba. Amen. Tikati kokutamba rudziko kokusika munhu mamakonewo here kuwana kumwe kutamba kuri nani. Haleluya. Aita saizvozvo shoko ramwari rinotaura richiti mudzimai akatuma shoko zvikanzi mambo unoda ane nhumbu. Haleluya. Zvikanzi waane nhumbu zvikanzi zvinhu zvatoipa. Amen. David ndokugara pasi ndokutira kufunga kuti saka ndozviita sei. Haleluya. Nekuti aitira kuvanza chivi chake. Shoko ramwari rinotaura richiti akatuma shoko kuna Joabhu zvikanzi tumira Uriya uye kuno nokuti Uriya ive murume waBhetsheba. Amen. Uriya akabva kuhondo adanwa namambo ndokubva asvika kumba kwamambo. Haleluya. Asvika kumba kwamambo, mambo anga asati ambobvira adana Uriya kumba kwake, asi nekuda kwokuti pane zvaitika zvaari kuedza kuvhara ndozvaari kumudanira. Amen. Anosvika otanga kubvunzwa kwakamira sei kuhondoko, Joabhu ari right here? Mubvunzo yese iri kubvunzwa haisi yerugare. Amen. Haleluya. Kana ukanzwa vanhu vachitaura newe zvimwe zvinhu hazvirevo kuti vari kukufarira. Amen. Nekuti paakasvika akatonzwa uye iri Uriya wakati izvo haindi nyaya yacho. Haleluya. Nyaya chaiyo chaiyo iri seruku. Amen. Zvinonzi neshoko raMwari Uriya akatanga kutaura zvose. David ndobva ati kuna Uriya, haiweka wabva kure chaizvo, waneta, chienda kumba kwako unogeza. Amen. Uko norara ikoko kumba kwako kwakuita kutumwa kunzenda kumba kwako. Haleluya. Amen. Mambo zvese zvari kuzviita kuti zvikangogoneka kuti arare nemudzimai uyu zvangu zvadi zvaita takuti mwana ndewani. Haleluya church. Amen church. Saka zvaita saizvozvo hanzi paakaenda mambo vakabva vatumira chipo rechirungu rinotaura kuti miti ukatumirwa zvinhu zvokuti vanyatsodya. Amen. Zvimwe zvipo ngwarirai vedu chauya chambovingei chinangwa ndechei zvauri kupirwa nyama iyi yausati wambopiwa wadanwa kubva kuhondo ukasiya vamwe variko. Munhu uyu anga asati ambokukoka kumba kwake uchisvika akukupa negift iyei. Uriya akaenda kumba kwake ndokubva ageza ndokubva adzoka aiteverwa kuongororwa nesecret intelligence CIA. Amen. yaDavid kuti anyatsoona kuti pane chiri kudi chiri kuitika. Kana munhu wacho kana kuenda kumba kwake kwacho angosvika akabuda ndobva adzoka zvikanzi mambo munhu wenyu uya haana kurara kupi kumba kwake, arara pano pakati pevamwe machinda. Ndokubva vamudana zvikanzi kwaiwe uri kuzvifambisa sei? Munhu abva kurwenda anofanira kurara kupi? Kumba kwake. Kunotumwa here kumba kurara? Zvikanzi naye ayoka mambo, vamwe vari kuhondo, handina kufanana nemi. Ndozvaida kuedza kuudza David, kana iri nguva yehondo inini handigare kumba sezvamuri kuita inini mambo, ndinoenda kuhondo kuna vamwe. Amen. Tenzi wangu Joabhu nehondo yese neareka zviri kuhondo, saka handigone kuita pleasure ndiri panapo vamwe vari kuhondo. Yanga iri mharidzo yakasimba kuna David. David zvikanzi right tutataura ndemabuda abuda saizvozvo. David akati zvinondomuita sei? Nokuti anofanira kutorara nani nemudzimai wake. Ari kuzviitira kuti akavhe chivi chake. Shamwari rina manyanga riputirwe rimwe zuva rinobuda chete. Haleluya. Anonzi balai David nokuva
tombogara dare nemakurukutani vamwe, saka tichimuita sei? Nokuti zvinoitika kaka kumusoro kana zvinhu zvashata, vanodana maadvhaisa zvikanzi varume panapa ndakaita isingaiti izvozvi zvimukadzi wauriya ukauya pakatoipa. Amen. Zvikanzi mumisei doro, haanetsi, munongomisira zvinodi zvinodhaka, nokuti mukamuti doro ranoramba. Zvikanzi auriya, mambo wakugadzirira mufaro mutambo wokuti uye utye namambo. Amen. Vazhinji ukanzi uri kuenda kunodya namambo, unobvunzwa kuti yei ndikuenda kustate house. Asi kuziva kuti pane uri kurongwa, uri kunyemwererwa nezino riri kuda kuti ufe. Amen. Especially varume vanozvigona stereki, vanokudza kuti ndiwe wega uri one out. Achibva ipapo pari kunodza mumwe chito chitu, you are the only one. Achibva ipapo pari kunodza chi 3 chi 4 chi 5, you are the only one. Ari kutaura kuti you are the only one, and decision you are the only one. Zvikanzi uriya uya takugadzirira mutambo, ndokubva aenda ndokutanga kumuisira chikafu, vachiti hainwa madzingiri iro rakaiswa chi zvinodhaka, inwa. Na ukaona kazhinji kacho vanhu vanonwa vachiita musindo vanenge vagara vakazvironga. Hauna kuti vamwe munhu aiti ndinokunwira ini, akauya so anokutuka zvekunoshamisika kuti konhaini, because haina kunodii kunokunwira, paakunwira ine chinangwa chekuti ndikunotuka amai nhingi kana baba nhingi. Asi ukamisa munhu asinei nazvo vairasi, nokuti anoramba ari zvare. Ukatomisa anobva akotsirira ipapo patebhuru pako pacho. Saka aita saizvozvo, haleluya, amunwisa, zvikanzi chimuendesai kumba. Paari kumuendesa kumba, muri kuda kundiendesa kupinzwa kumba kwako, tiende kumba kwako. Vanza ndiende kumba kwangu, ndinorara apa pane vamwe apa. Vaneza kumudhonza zvikandorara apa pane vamwe. Ende munhu akadera hamugoni, nokuti kuti muchamutakura mustriti yese kana vachinzwa vachiti ndati ndisiye ndenda kurara pane vamwe, zvinenge zvakuchinyadzisa. Saka vakamusiya akarira padhoo pane mamwe masoja. Ndovadzokera kuna mambo, zvikanzi mambo, taedza munhu uyu kuti timuendese kumba kwakadi, aramba. Saka arara padhoo penyu. David ndo paanotanga kufunga, nokuti meseji yangu yanhasi inonzi tsamba yerufu. Ndo paanotanga kufunga kuti saka ndochiita sei, dzichiridza kamuridzo unoona kuti unza pane zviri kufungwa zvine musoro, dziri kufunga kuuraya mumwe munhu. Ndo pakati hazvinetsi, zvikanzi akomana hunzai pepa nepeni. Ndo paatanga kunyora tsamba kuna Joabhu, ndinoda kuti uise Uriya panopisa. Kana muchinge mamuisa ipapo pane varume veumhare, kana vakuuya kuti varwe nemi, make sure kuti munodhirowa kumashure mosiya Uriya ari mberi kuti vati afe. Chidhindo chamambo ta yapetwa. Zvikanzi Uriya, chef uya kuno. Chef mamukadzi ndabuka, uright here Uriya, uright, haudiright. Chidzokera hako unopa tsamba yekunani? Kuna Joabhu. Mubvunzo wangu wobva wati, ko sei Uriya asina kunyumwa? Sei asina kunyumwa kuti pane zviri kuitika? Ndadanwa kubva kuhondo, ndikazoenda kumba kwako ndikaramba. Ndazodanwa ndikadhakiswa. Unomuudza kuti ukadhakwa hauzvizive, vanokubvunza vamwe kuti naikona zuro waita seko wangu wakadhakwa. Ko sei asina kunyumwa kuti handina kwandakadya kwa mambo, saka mambo vaindidhakisirei kana pasina chiripo?
munhu wese anozopinda mutsekwende pane chaunenge waona. Usandozoti ndakazororwa ndandisingazivi. Pane zvakatomboitika muchidanana zvakakuudza kuti memba yaite, zvakakuudza kuti uyu musikana waito, kana kuti hwandi yakangoda akati iwe John ndinokukwatsa wazvinzwa. Iwe ukangoti kungotaura hauna kunyuma, zvinorugara uchiri uchikimbidzwa nekuti hauna kunyuma. Sei uri asina kunyuma kuti pane zviri kuitika? Ndiri kumanikidzirwa kuenda kumba kwangu, ndiri kuisirwa kuti ndimwe doro ndidhakwe ini ndiri muKristu. Zvii zviri kumboitika apa? Haleluya. Asi haana kunyuma, saka akatakura tsamba yaenda kunomuuraya. Akaenda naye ari murodhi. Isu tinodiwa nemadzimambo vanotivarira, vanotipa matsamba. Akomana ndabva kupalasi, asi akatakura rufu. Kamboona warukana kamusikana kakapinzwa mubhenzi yesidhara ridumbu rinakadai so, rine mukadzi waro madzimai hopo kusaidhi, kakagareko kari pasaidhi kachitonge kadikidiki so, kamandioneripi kari pasaidhi kakagara so. Unotarisa so uno kachiita kufara so, tiri mupi? Tirimo isusu tinofamba nedzinobereka vhiri tisu. Asi haasi kuziva kuti kwete bai makatakura tsamba yerufu. Haleluya. Zvamuri kuita izvi muchimuudza kuti zvakanaka zviri kukuendesai kunofa. Haleluya. Vazhinji varipo vari kuita zvinhu vasiri kuziva kuti itsamba yerufu. Makuhwa unoitayo itsamba yerufu. Haleluya. Unogona kufamba uchitaura zvawada ukadi, asi zviri kukutungamirira kupi? Zviri kukutungamirira kurufu. Nhema dzaunoita idzi dziri kufamba newe iwe uri zvakanaka, asi itsamba yerufu, nokuti nhema dzichakutungamirira kurufu musi. Haleluya church. Haleluya church. Joab ndauya, zvikanzi okay, wasvika zvikanzi uri kubva kupi? Ndandina chef kuState House. Vandolava zvokutuma vandituma netsamba takafara. Mfunge vakanditira dhina tikadya tikadi tikafara. Asi hauna kuziva kuti rufu rwatouya. Amen church. Kune maitiro anoita vamwe vanhu pasi pezuva avanofungidzwa kuti vari kugona, asi vachikoka rufu kwavari. Mbanje yaunoputai kusvikira wakuona vanhu 3-3. Mumwe akati kana ndaiputa ndinzonge ndiri nzungu, saka paanoona vanhu anenge achitiza because ari kuchodyiwa. Haasi kuziva kuti tsamba yerufu, zviri kutungamirira kurufu. Akaona mutoriro anofungidzwa zviri kuita. Tiona vakati mutoriro, vairevanzwa chinhu chinonzi mutoriro. Uri kutorerwa upenyu. Itsamba yerufu yauri kutamba nayo inokuendesa. Haleluya. Anzi inini ndina vakomana, inini vakomana vanondida stereki. Uri baba una kana hwana wa mukomana une 2-3-4. Andodiwa inini vanhu vanondida stereki. Vaza umwe ndikati ukasvika kunzvimbo ine bhini, imba neimwe bhini, munhu mumwe ari mumba wese, tikagara pona papa ine bhini, pana munhu wese anoda kupi kubhini, anenge aita china dzake ikoko ndokwaanonorasa kubhini. Tishu kubhini. Bhini parinenge rirumba rinenge richitarisa kuti munhu wese ari muno manodi anondida, hapana sina pfuro nepamberi. Uri bhini rekuti murume mumwe nomumwe angonzwa anoti anondorasira uko. Itsamba yerufu yawakabata iyi inokuendesa kurufu.
kunyumwa sei? Hakuna munhu anofa pasi pezuva asinganyumwe kuti izvi zviri kuitika zvazvisina kumira mushe. Munhu asati afa anopiwa warning. Regera madzokerere, ndati munhu asati afa Mwari anopa warning. Ava vamwe vanoti handimene zvandiri kungonzwa so, handimene zvandiri kungonzwa zvisiri kungoita so, handisi kunyatsoziva kuti zvii zviri kuitika. Zviri kuitika ndezvekuti maakuda kuenda, muri kufanira kuti mutendeuke nguva iripo, nokuti zvikazoitika musina kutendeuka maenda kugena. Itsamba yorufu yauya. Zvichida pamwe ukatendeuka Mwari anoti nganimupe pamwe mazuva ekurarama aitiyo nyika zvakanaka. Saka regai ndipedze. Unosvika wati tsamba iyi zvikanzi alright, ozwa nyaya dzacho okay, hatinotenda. Job paanovhura tsamba anoona chef wapa instruction ine chidhindo chekustate house. Uriya anobva kuti Uriya ndiye yauya nechi kwasei kwasina kunyumwawo kuti kweitsamba inei. Kamonyumwawo kati regera ndimovhura tsamba ndimboona kuti munei. Zvichida pamwe dai akapona. Amen. Hallelujah. Zvichida pamwe ndada akati kana ndadaisokwa enemy of the state kutongofa, beta ndidi ndiende kunotsvaga aslam, ndiende kunogara kune imwe nyika. Asi haana kana chaakanzwa. Zvikanzi naJob, Uriya, zvikanzi Uriya. Unozwa kuti anombokubvunza kuti saka zvazviite right kuti zvazviri right. Haakudze kuti Samaritans tidi. Nokuti kana kwapiwa instruction yamambo hapana choice. Kunyange achitokuda. But because instruction yani yamambo. Dambudziko riripo nderekuti vamwe venyu muri kutambana naJobu. Vanowana instruction kuna Satan. Chimukadzi ichi chivhekise zvokuti chinzwe. Kapedza kurarama omusvipira omukika omujambira pamusoro omurova. Instruction iona kuzoti ko angochinja sei John naye wedu wapesa panga right, akapiwa instruction nashefu wake ndo wakamupa instruction. Hallelujah church. Mukadzi anopiwa instruction nashefu wake Satan. Murume wakachenjeresa mupfuwira. Kunyange anga asingadi but instruction kwairi kubvaka hairambike. Unozoona zvipota nemadziro zvose zviripo pamba hazvina kana mwise. Yaanzwa nokudyiswa baba mumba. Because kwakauya tsamba yerufu. Hallelujah church. Asi manheru anhasi tauya kunodzima tsamba dzerufu. Ndo mhaka Jesu akauya akafa pamuchinjikwa, akauya akabeura ropa rake kuti adzime tsamba dzakanyorwa nomuvengi nezita raBaba Jesu. Manheru anhasi zvinogoneka kuti upenyu hwako hushandurwe, zvinogoneka kuti tsamba dzerufu dzidzimwe. Ndosaka zvakanyorwa zvichinzi kana munhu amuna Kristu chava chisikwa chitsva, zvinhu zvose zvakare zvapfuura, tarirai muone zvose zvava zvitsva. Zvanga zvarongwa naSatani zvapfuura, zvanga zvarongwa nemuvengi zvadzimwa, nekuti kwauya ruponeso, kwauya Jesu, wava kuwana mavambo matsva. Kuna mambo mukuru ari pasi pezuva wekuti kana ati zvinofanira kufamba kudai hakuna anozvidzima. Manheru anhasi ndoda kuti uzvizive, regera kufamba wakatakura tsamba yerufu, regera kuzviisa mumoto. Jesu akauya kuti adzime rugwaro rwakanyorwa against you. Ndoda kuti usimuke netsoka dzako, ndoda kunamata.
muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Hallelujah church. Hallelujah church. Ndoda kubatsira mumwe munhu ari pano, because kune zvinhu zvakawanda zvinoitika patsamba yerufu. Zvimwe zviri kubva kudzinza rekwako. Ndamene chitaura masikati ndichiti kune vamwe vanhu nokuti unotozva kuti kudzinza rekwenyu hakurorwe. Hapana nororwa. Unogona kutarisa tete ukatarisa vese ndokungomitiswa vane vana 2, murume akatiza, vamwe akaita 1 nomwe murume, mumwe nomwe danga ravo rese revana vavo rine varume vakasiyana siyana vari 4, because havarorwe. Kuvarumewo ndizvozvo. Samwa kune zinyaya rinongoteverera. Wakuda kutowana unongonzwa mumwe from nowhere aina anchagoni zvokuwanikwa newe. Pana vamwe vakazvitwa kutonobvisa pfuma. Vakatobvisa actually. Kutonorora, apedza kurora ndokuronga muchato. Achiti tiri kuchata kuswera mangwana. Zvimbongotanga kuona munhu kaitiro kaari kuita. Zuva rekuti tiri kuchata mangwana, vatopfeka masutu ekugadzirira kuti akuda kuti timukire tienda kumuchato. Kuda kutsvaga munhu angawanikwe mukadzi. Uko ari kunzi iwe chigadzire kaone handichadi murume. Zvokuchata handichadi. Brother vakauya vakapfeka sutu yacho. Kuti waone pekungoita kuti pressure idi ibve. Mweya, pane mweya inoteverera madzinza. Iyo inobviswa naKristu. Zvokuti kana mukada kuita varombo mese, hakuna anoita munhu kwaye, mese mune muri varombo. Ada kuedza kusumuka rinenge nikiri danga remakakanji. Ukatora makakanji ukaisa mubhodho rimwe chete hapana rinobuda. Chakuda kusumuka chinotonzwa nechimwe. Saka madhimoni ekwenyu ndoana ukada kuti usumuke, ukatenga kamota nezuva rimwe chete karoverwa, kwakumana chii? Mweya. Handizivi kana uchizvinzwisisa zvandikutaura. Kune vanhu vokuti Samuel chero akada kubudirira, chero idzinga vanombe, danga risinotsvarwa kuti tsvai, dzichingodonha, dzichirohwa nezvidhoma. Njodzi dzangodonha mombe dzangu handizoti nelightning yokwamutare inenge yakarongwa zvokuti kunongoita kagoreso. Hanzi ukatiza kanenge kachiteverera newe chete, kanenge kanoshanda nenhingiri neGPS kachiteverera chete. Kari kukutsvaka. Mwazoda kuti vai leti aenda. Asi Jesu akauya kuti adzime zvese izvi. Ugone kuona malambo matsva. Ndiye unogona kuchata kwenyu, ndiye unogona kutanga kutenga mota kwenyu, ndiye unogona kubudirira kwenyu. Vachabvunzana kuti ko apa zvakaramba sei, zvataitarisira apa zvakakona sei, tanga tanyora tsamba yerufu ko apa haina kushanda sei. Yaramba kushanda nekuti pauya Jesu. Nekuti kana Jesu apinda mumix yezvinhu zvinochinja, zvinoshanduka, zvanga zvanyorwa zvinodzimwa. Panoita malambo matsva. Mune munhu nhasi uno ndinonamata kuna Mwari kuti Mwari wakubatsire kuti uve nemalambo matsva. Ugone kuti ndauya kwamuri Jesu, ndinoda kuwana malambo matsva. I want to have a new beginning. Ndibatsirei Ishe wokururama, tigone Mwari kuachivha zvakakonekwa nehama dzangu nedzinza rose. Nokuti mandibatsira. Chikuita musauso wako ndinoda kumamata. Mana yana asi pane munhu ari pano ari kuti Bishop ngazvinzwa zvamareva. Ndinoda kuti tsamba dzerufu dzidzimwe muupenyu hwangu. Ndiye ndoda kuitira munamato wokutanga uyu kuti ugone kupa upenyu hwako kuna Jesu. Ndiye woga anogona kudzima zvinhu zvepamweya. Ndiye woga anogona kudzima tsamba dzerufu dziri muupenyu hwako. Ndiye wokushandura mamiriro ezvinhu muupenyu hwako. Kana uripo uri kuti Bishop Bamunda, ndinoda kupa upenyu hwangu kuna Jesu, ndoda kuwana malambo matsva, ndinoda kuti tsamba dzidzimwe. Ndibatsirirewo ndimugamuchire Jesu. Uri papo simudza ruoko rwako rworudyi kuna Mwari. Ndoda kukunamatira, ndoda kukubatsira nezita ramambo Jesu.
chitora maoko ako ese maviri wese pamwoyo wako. Ndoda kuti tese pamwe chete tibatsirane nevanhu ava. Chitorewo iwe maoko ako ese pamwoyo wako nezita ramambo Jesu, nokuti hakuna chinogona kuitika kana Jesu ari kunze, zvinogona kuitika chete kana iye ari mukati. Ndosaka tichimukoka kuti apinde mumwoyo medu. Ngatinamatei, tevezerai munamato ushure kwamuri Mwari muri kudenga. Ndinako muri Manheranas ndichitenda kuti Jesu mwanakomana wenyu akauya panyika, akafa pamuchinjikwa, akadeura ropa rake kuti adzime tsamba dzerufu dzakanyorwa muupenyu hwangu. Pazuva ranhasi ndinozvininipisa ndichidana kwaari ndichiti, Jesu, pindai mumwoyo mangu, mundiponese, mundinatse, mundite munhu mutsva. Dzimaiwo tsamba dzerufu dzanga dzanyorwa muupenyu hwangu, mundipe mavambo matsva. Iwe Satani, nyama yako yose yakaipa, ndinokuramba nhasi, ndinoti hauna chako muupenyu hwangu. Ndazvipira kuna Mwari uye ndichanamata Mwari kubva nhasi kusvikira nokusingaperi, muzita raJesu tose titi ameni. Ndoda kunamatira vanorwara Manheranhasi. Kana uchirwara simudza ruoko rwako rworudyi, uri papo tikunamatire. Kana uchirwara, ndiri kuona mai vari papo, ndichakumbira vari pedyo namukoma Andrew. Ndikumbira Pastor Achim Bandimbaende kuna mama vanoitawo munisa ruoko rwenyu pavari. Ndiani ari padhuze namukoma Andrew? Isai ruoko, mukoma Washi, isai ruoko rwenyu pabandiketi pavo zvishoma zvoma tionamatire. Tose tinamate. Kana uchigona tenderedza maoko ako kwavari, tenderedza maoko ako kwavari tivanamatire. Patinenge tinamatawo imini vacho vari kurwara, taurai naMwari kuti Mwari ndidzikinurei. Munoziva problem yenyu kuti kubva pachirwere ichi Mwari ndidzikinurei. Ngatinamatei. Baba, muzita ramambo Jesu ndinokuongai, ndinokupai mbiri, ndinokupai kudzo Mwari, nekuti muri Jehovha Mwari murapi wedu. Baba, ndinonamba nezita ramambo Jesu Kristu. Baba, kuti simba renyu Mwari rakamutsa Jesu Kristu kuvakafa, Baba, ngarifambe Mwari, ripe upenyu Mwari kuna ava Baba vaviri vari kurwara nezita ramambo Jesu. Ndinotaura dzikinuro Mwari, ndinotaura kuporeswa nezita ramambo Jesu. Ndinotaura chirwere chimwe nechimwe chiri mumuviri uyu, ndichiti bvaiko zvino nezita raJesu. Ndinotaura kuporeswa, ndinotaura dzikinuro, ndichiti namavanga aJesu gamuchira kuporeswa kwako. Ndinodzingira kure urwere nemavanga aJesu, gamuchira kuporeswa. Ndinopa mbiri nekudzo kwamuri mazvita Baba. Simba renyu Mwari ngarifambe kubva kumusoro kusvika kumakumbo, ripe upenyu, ripe utano nezita ramambo Jesu. Maita changamire, maita chokururama. Ndinovonga noupenyu, ndinovonga nokuporesa. Ndanamata nokutenda nezita ramambo Jesu Kristu. Tose titi ameni. Tipe chipo chokuombera kuna Mwari Manheranhasi. Haleluya. Mwari wedu ngakuitire zvakanaka. Amen. Mangwana tiri panapa totenga chechi na 10 o'clock, tichipedza na 1:30 tinobva tatopedza. Amen. Mamwe mazuva ese Sunday yedu tinopindira kuHopley. Amen. PaHopley zone 6 ukaburuka pahuku paIvans gate rechitu kana chibva kunoko unoenda straight pakwa Haduk, unonobata road inobva kuhospital ukaitevedza inono kusvitsa pa T junction, ukangotena left, ukatena right, second left 10 unobva wakumabvunza area iyoyo, unotobva waudzwa apo ndo panopindira Christ Celebration Church. Amen. Saka tinokukokai ipapo. Kana muchida kunzwa madetails akawanda, still mukauya mangwana pano tinokupai madetails akawanda, but zvava zvakanaka also kana muchida kuti titange munamato wemudzimba kuno. Haleluya. Tinogona kutanga tiita mahome groups every Wednesday. Kana muchiti bishop ini ndinoda hangu kuti kumba kwangu pote muchiuya kunonamatirako, tiripo, tinogona kuuya kunoita munamato wemudzimba kumba kwenyu every Wednesday. Amen. Zvinogoneka izvozvo, zvakarongeka zvakanaka. Haleluya. So mangwana tiri pano, mangwana tichaita zvinhu zvakati amen. Asi zvinhu zvikuru ndezvekuti tine holy communion mangwana. Amen. Haleluya. Uye tine anointing service. Amen. Nokuti anointing inobreka zvinhu zvakawanda. Haleluya. So be there tomorrow. Don't miss service ya mangwana, Sunday service. Amen. Tichipemberera kumuka kwa Ishe wedu Jesu Kristu. Amen. Haleluya. So ndo zvatinenge tichiita mangwana. So Mwari wedu ngakuitire zvakanaka. Ndinotenda Mwari nekuti mauya mese mukomborero muitire zvakanaka. Amen. Ndinoda kuti tikotamise uso wedu tigone kungonamata tichiparadzana
tozoonana mangwana. Amen. Tinamatei mazita sangamire ndinowonda ndinokupai mbiri ndinokupai kudzo baba ndinovonga Mwari nekuda kweshumiro yaitwa pazuva rino baba kubva mangwanani kusvika panguva ino. Tinovonga Mwari nenyasha dzenyu nekuzviratidza kwamaita kwatiri baba. Ndinonamatira mumwe nomumwe tichibva pano baba kuti muende mhuri kwedu nezita ramambo Jesu Kristu baba. Mugone kutirwira kubva kuna wakaipa pasawanikwe mumwe wedu unoita tsaona manhero anhasi baba. Ndinonamata kunyange baba patinovata makataura mukati munopiwa dikanwa yenyu hope baba. Ipai vanhu venyu hope kuitira kuti mangwana vauye panzvimbo ino Mwari vasina kuneta nezita ramambo Jesu baba. Ndinonamatira sevhisi yamangwana, toda kuona nyasha dzenyu, toda kuona ruoko rwenyu. Ndinonamata Mwari wokururama kuti vose vanoda kuuya pasevhisi ino, vamwe vachakwira mabhazi, vamwe vachashandisa malifts baba. Ndinonamata kuti mugone baba kutungamirira vanhu venyu nekuvaprotecta kubva kuna wakaipa. Ndinovonga mazvita ese tandiri kudzingira kure ndotaona chako pamberi pavana vaMwari nezita ramambo Jesu. Ndiri kudzingira kure nchiti wakakondwa. Ndinosasa ropa raJesu pane mwana Mwari uye muzita ramambo Jesu Kristu ndanamata nekutenda tose titi amene. Tinotenda Mwari wakuitira zvakanaka. Makasununguka kumhoresa hwano ru2 people musati maenda nditi musamboenda. Mhoresai vamwe vaviri vatatu vakomana tomhanya tiite switch off our things kuitira kuti zvinhu zvedu zviite mangwana. Mwari wakuitira zvakanaka. Shalom.